Earground Radio. New voices amplified. Zimbabwe, hello Earground supporters. When you hear the voice, you better know this got to be the one and only Celsius, and right now I'm representing for Plot Marco. Chimbobunzana zviduma kurira takaita kurarama kwatiri kuita. Ini zita rangu chairo kuzvarwa. My name is Tafadzwa Mwandira, and right now sekuziva kwenyu I'm married to Stacy Katakwa nzadzi yaSekalas. Yes, and we have 2 kids. One named Carlos Mwandira and kamakacho kamskana kanonzi Karisa Mwandira. Yes, so that's me, Celsius. And music takatanga pakutanga. Music, in fact, takatanga tiri pachikoro, tiri pa Ellis Robbins. That's where I went for school. Kukura chaku ndakura upindu rangu, where I did my primary up until my secondary. Ndazoitira pa Ellis Robbins ndakugara muZarasekwa. My mom separated from my dad, so I ended up in Zarasekwa kwa moms. Tikazobva ikoko ndikazoya kunokunotono kwandakugara like now. So yes, that's my history and music. Nandichiti ndakatangira pa secondary pa Ellis Robbins taimba gospel, but gospel zaizoti kataenda pa Melbourne Girls High. Tobva tanorova joint service musi weSunday every Sunday. So pese pandaimba ndikaimba mababy vaina, no secret. It was something about church, but mababy vaizoscreama kunge tatokubhawa. Saka ipapo ndo pakazondifurira kuti ma iwo kana uri ladies men sezvizvi pinda mulife ngorowana ndiende munhu mumwe chichi kudai nekudai pazvinhu zvacho. So that's how it all started up until tapedza chikoro tambo life zvedu tikamboenda nogara paSouth Africa for about 2 years, and then I came back in Zimbabwe ndikazotanga kuita zvemusic. Ndakatodzokera music because everyone wandaigara naye kuSouth Africa ingoti no German, dzokerai paZimbabwe moita zvemusic because that's your thing. Every time ndaita basa mumuka makuseni I was just singing because music was in me. So yes, that's how I started up until tasvika patawa panapa tikazobatana naSekalas takabatana kwaBatman. Imwe nyaya ndauzikanwa navamwe unongoita ndiitaure. Takabatana kwaBatman, it was about 2011. Yeah, tikashanda tese naBatman anonzi Batman Gwanzi. I'm sure a lot of people know him. Zuzum kukum. Yeah, ndiye munhu takatanga naye. Ndokatakabatana aishanda naSekalas for about a year before ndasvika ini. Nemba ndakasvika takashanda tese tikazotadza kuwirirana but life went on. Ndobva ndakazobatana naSekalas takuita chinhu chimwe tiri pamwe chete from 2011 up until 2013 pandakazotorana nehanzvadzi yake ndikazouya kunotonona. So yeah, ndo umwe muitiro wataita mumanzi kuti tichibatanidza zvinhu zvakenda zvichiendeka up until izvezvi tatoma best vocalist yeZim Dancehall tichitenda jaji vakatifurira do Mwari akatendeka. Breakthrough takaiwanira papo. Alright, Paul Simple shamwari ndogara ndakambokanganwa hangu kutaura nezvevane vavo, but they are so special pakaria yangu inini. Pana Paul Simple, Tai International and Elder Para. Akatanga nePaul Simple, he discovered me from England, and then akatenga ticket kuti auye kuZimbabwe anzwa song yainzi tava munhu mumwe zvamunoda ndozvidabu. Then he found out kuti munhu ane talent, ndobva auya bva asvika ndandiri inini chete ipapo. Ndobva ati no German, song yenyu yamarova ngatimboita ise, ngatimborova iri video tomanyatsoona kuti zvinosvika kupi, because inini ndamuvwa nesong, and then tatarova video yemunhu mumwe. He actually did from his own budget. Takatora tikaenda kuGlendale tikanorova video yeye, takaenda tina Sekalas. Since ndina Sekalas ndandisingamusiyi, saka Sekalas ndakati ndiye mumwe wangu wandinaye pamaWatch. Saka kana muri kuda kubatsira inini mutobatsirana nauyu.
So we went to Glendale, and then in the vaneta video yemunhu mumwe, and then Sekala zobvaisa pandakatanga vanhu ava vaiseka. We did those videos same day, tiri two. Saka ndo zvakaitika paya. Paul Simple, big up on yourself a million times, and Thai International, Elder Para vakazobata basa tapa na paZimbabwe. Tikaita mama video anenge ana geto rangu, ndinorimirira, notono kwandinobva. Makatendeka as well. Yeah, mavideo ese yataita tichishanda na Elder Para. Saka ndo pakabva breakthrough yangu pavano 3 ivavo. Ndo vanhu vakandisimbisa kuti zvinhu zvangu zviite, because we all need help at the end of the day. Hapana munhu anokwanisa kuzviita ari one. No man is an island. Saka yes, vanhu ivavo ndo vakandipa breakthrough yangu, and I still thank them nanhasi. Waize paredio manje ini ndakatozoimba ndikazonoti zvangu zvinoita zvega, because ngona zvaitika pakare yangu nai ndikaenda kustudio ndinganosvika ndingangonoimba chete, everyone will be shocked kuti do we have a voice like this in Zimbabwe. Saka zvinhu zvangu zvaitika zvega. Apa nditenda ndasangana na Etherton Bini na DJ Flavor, vanhu ivavo havaingondisimbisa zvongoti from nowhere unongoerekana wasangana navo vanhu vongoti they just support you for you being you. Zvongoti havana kana zvakawanda zvavanomboda kubva kwauri, vangokuona ubva wangonakirwa ubva wangoti amaenda akusapota. Saka vanhu ivavo they played a big role zvekuti ndo vakandipa kufara kwangu kwekutanga kuti ndarira paredio. Etherton Bini and DJ Flavor River, heavy like leather, never light like a feather. My point ndekuti unoda give up on music ndo akawandisa. As you can tell, the situation right now in Zimbabwe is miserable, and you'll be trying to balance one family and music at the same time. Ndo pakauya imwe hardship yangu, because at first it was just music and I was doing music, and I used to do it wholeheartedly ndiri inini zvizoti ndini ndega, hapana mumwe, hapana kanoti ngeya, hapana kanoita sei. Apa ndinotazoluza futi Tanzania Elder Para pandakaluza management, zvinhu zvakamboitwa ngezvombodhakwa, because up until now I work alone, handina management yandoshanda nayo. It's just one man band. Ukaona Seushas waona Seushas wese, watoona zvese nezvake. Saka yeah, ndo pamwe pane hardship yangu pa management. I'm actually looking for management right now, because people think maybe management is something that is easy to find in life, but actually it's never that easy, because muno mZimbabwe hamuna ma-professionals. Waize? So you end up finding one ukuthi they are just negotiators. They are not managers. They claim the name manager, but they are just a negotiator. Muno kuti ari kunegotiate mashows ku UK, South Africa, kupi nekupi. But ukazoti tada kuita zvebasa, toita sei, hapana chinhu chaanombofaka kubatsira nacho kunze kutoti iwo watozvibatsira uzongouya achita sei. Aize. So yeah, we're actually looking for more professionals, people who can actually take us there. Vari professional, vari kunyatsoda management chaiyo yemachokwadi, vane macertificate, tikwanise kuendesa zvinhu kumberi. Waize? If I'm to answer Chambari personally, zvisinei nevamwe vese, ndoti the last conversation that we had when I was on Power FM, we were looking for a manager, and then we had numbers dzatakambobata dzemunhu wataida kubata tikazofeila tichiri papaya. And then for Zimbabwe, yeah, Chambari aibvunza achiti anzi handizvizivi here kuti Zimbabwe yese yakamirira music yangu. Music ndinayo mufungo yakawandisa, but ndiri munhu uyo ari careful with my music, so I don't just record zvekuti anzi tawana kastudio kemahara kazobatika pakati takungonorekodha zvinhu zvemahara chichi. I basically don't do that, because I respect my music, and I think inini with my vocals ndikaita zvinhu zve2 cents, people will take it for 2 cents as well. Azvinyatsopa that value yandofila inini from heart. So I record Nana Oskid, Nana Tamuka and the likes. So recording yangu haingouya zvongonzi yangouya inobhadharira. So I come slowly but surely. Because it's food for your soul and food for your ears again. Saka I'm careful with my music, and ndingobuditse zvemvonga but iri kuuya zvayo. Ndine album ndakatanga kuishanda from last year I think, and then I was disturbed nekumbobuda ndakaenda ku South Africa working on Fame and the likes. Yeah, but so far I do have 5 songs. My songs are Chirungu. It's named Unique Conscience. It's an album. So it's coming out soon. As soon as Nangopedza Chirungu buttons, I have 5 tracks so far, and I want to make them 11. So I'm hoping by November or September I should be done. Yeah, with the help of Anodon Batsira, I'm sure by September we'll be done.
the reason why some promoters don't find time wekundisa pamaposters big shows, mainly in personal, I think ndogara kunotori handisi munhu wemuharare, so it's very difficult for me to meet nevanhu vawe at times, because I find myself being in Harare once in a week, twice or maybe 3 times kana ndatonyadzopinda zvekudaro. So kuonana kwedu hakusi kwekumhanya, plus number dzangu futi hadzigoverwe pese pese zvekuti dzinonzi dzinobatika pese pese kunge matomatoes and the like. Saka kopedzera kwezuva number dzangu havatorimo and pekundibatira ngona ukashaya, saka ndo zvinowanzoitika. But pandosangana navo vakawanda vachene vanenge vachitotembo kutsvaka zvekuti I'm going to relocate actually as soon as I settle down. I'm relocating from notondogara muHarare, because uchigara kunoku anywhere else in Zimbabwe anyway, for vapana vamwe vari kundinzwa anyway, kaunongo uri muZimbabwe muno makatadza kubatika paHarare chete, your music will never be heard, because zvese zvinoitika kuHarare it's a disadvantage inenge advantage kuside kwevamwe waizi. But anyway, chinhu chokutoti chondotoriiritirwa, but so far hapana chatokwanisa kuita kunze kwekubatika kuHarare waizi. That's the only cure. So yeah, we shall relocate. Okay, we do have ma-artist akafanana na Shira. We do have ma-artist akatomboperforma kudhara akafanana na Apiti, and we also have Munyamatari, Mbeu and the likes. Vakafanana na Shira na Apiti ndo vandoti vangu chaiwo, because Mbeu Munyamatari vanoita zvemaband. Saka Shira and Apiti, I've actually worked with them, ndakambovabatsira tikaenda kuSouth Africa, and then you represent for them like a big act, and then vanouya vachipinda under your name. I've been doing that as well, and hatisikugumirai ipapo chatoramba chichiendera mberi. We're actually making a squad redu isisu reWarrior Music. So Shira and Apiti are going to be a part of my movement. Yeah, and then havasiriwo vega, kuna vafana vakawandisa vari muno, but at times nurturing an artist hadi spoon feed yakawandisa, because if you catch an artist ari young waiza obwamisa mumapapiro mako, obwatanga muti zvinhu zvese ndikuitira mufana wame ndoda kutopinda mustudios dai, so havakure. So what I do basically is I ask for an artist kuti ukatanga wambonipo kana 10 masongs ako wane pekutangira, and then after 10 masongs ako ndambowanzwawo ndakwanisa kutowanawo direction yototi kana inini ndichida kubatsira iwo wakubatsirikana. So basically kakawanda ndozvitadza kuwana vanhu vanokwanisa kutoprovida kana 5 songs kuti tikwanisa kubatsirikana, but seriousness yavo ndiwega nechingokumbira aizi. But varipo zvavo muchavaona. Kuna mufana anonzi Spider, nomwe mufana futi anonzi Makuruwani yeah, vese vava vakaipa, but nguva yavo inokwana zvichaita. Yeah. And then there is a case yekuti hanzi kana usingarekodi with the studio ubudirire. For instance, ChillSpot, vanhu vakawanda vanotaura zvakawanda pamusoro peChillSpot, but looking at where they came from and where they are, they actually deserve zvese zvavari kuita nezvavanokwanisa kuita, because vanosumudzira maartist. Haisi secret, vanotosumudzira maartist, but kana vachinge vasumudzira manje vanhu vanotarisira kuti vasumudzirwe nenzira dzavanoda ivo, kuti nenzira dzeChillSpot. But ari kusumudza vanhu veChillSpot musiri mimi mune kodzero dzokuti vanhu vasumuke nemutoo uyu. Saka ChillSpot zviri kwazvo zvinotaurika muvanhu, tanzi kana usingarekodhi ikoko haufa wakarira, aiwa hazvisiri izvo waiziva. Kana usingangorekodhi neChillSpot iwewe ukatsvaga vamwe vanoshanda navo vakangoita serious, mawekisi ako anotoita se anotosvika kure, because it's a matter of you being you to the world, because munhu wese ari different. Inini I'm Celsius, say colors will always be say colors, soldier love will be soldier love, and you will be you. Saka iwe ukakwanisa kupinda nesikiri rako ukangokwanisa kungoshanda chete ndo chega chinokumbirwa. Vanhu vanodzita nhungu dzekushanda kopedzera kwezuva, and then they want to blame someone over it, but hapana wekublema. Munhu wese akazvimirira. ChillSpot yakatotangawo haina kumbobvira yangoti isisu tatoo ChillSpot, and military touch haina kumbobvira yangoti tangowo military touch. Yakatotangawo from somewhere, so we start from somewhere and get somewhere. Yeah. If we speak about the future of Celsius, my hope is to find someone wekushanda naye. Management yangu ikanyatsoita bold, because I'm sure vanhu vakawanda vanotozviziva in fact, but they just don't know deeper into it. Tikangokwanisa kuwana vanhu vekushanda navo, we are ready to hit the international spot, because the likes of Pato Ranking
I've met them personally, and they actually head in Ndishimba because we met Kunana baseline kwa what you call him, Jasid. Yeah, Jasid and Admiral. Takasangana ikoko and sang for them. They had me sing. People like Biniman and Wenchimba and they actually want to work with me more in my life, and Pato Ranking actually wants to work with me, but my teams are going to go. But those people want to believe Ochi, my team is not as going to be international sport. It's somewhere that we are definitely going to be there. It's a journey at the end of the day, it's not a competition. But we are set to be international, and we are going there. It's a journey, we are moving step by step. I'm still alive at Skufa Mema, at Skufa Zogma, and we are moving the journey. And to Kushika Gogoche, the Coco de Gupi, the Coco. Yeah, man. Okay. Minister of Arts, in Ango now personally, but I'm sure one will support our. But what all I can say is, boys, apana muna nombo fanga support. Kunze kukuti imimi varidzoenyika ino mukatanga maitaje mati support isiso sezvo mugona ndapika Yellow Nation weza. And this is how best are they in good books ni government, but as you can see, government inopindirawo zvapanyaya dzachena dzezimdani. Saka mukaramba muchipindira mapindiro akafanana neawo muchisumudzira maartist muchipa help yavanonida, I'm sure zvinhu zvinoenda mberi hazvingambotadza kungoti they have a blind side over Zimdan, so because ine tumwe tunyaya twakangowandisa tunobuda mairi twafanana nesmart rinotangira mutsoka chichiita legalize chichichichi, so they think maybe chinhu chongoti hachina future machiri, but ukona tisi tese toita izvozvo. Vamwe tutone tarisiro yekutosimudzira Zimdanso iyoyo kusvika pane rimwe level haisati yatombosvika. It's very possible, but ine rimwe level inozongosvika ichigumira, but inodarika ipapo. Let's support our own music, local music. Yendechi mberi. They need your help. So on my new music, you should expect this song Yagaziro na Oskid. Inonzi, I'm so high. So it goes like, started the business out of the interest. I wanted to be the best, and that's why I never rest. Thank God for internet, connect the fans like magnet. Thank God for Zimdan, so popo anzi baby arigurira mbreni zangu ndoda kufamba pasaidi pangu ndogara muona muhope zangu tichidana ari chimugo changu so me tell you say my dimples anapamatama hauna ma wrinkles uri smooth kunge jipere ma Pringles ndikakuwina ndichabelieve ma miracles kunaka kwako baby uri high grade ndoda kushare nevana hit pasembeti wakangondipa chance ndokupa baby amari yellow bola yotevera lately everybody say dear Wombokrat. Uchifamba unokunda Shakira zviri kutamba zveka kunge parira song yekuzunza mazapatira.